bato reZANU-PF rotanga kubuditsa vatengesi manje kuti vanhu vaya vakatengesa sei. Tasangana zvekare paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangotanga kusvika pana per first time yako, gara wa-like, gara wa-subscribe, wobva wandiudzawo kuti nyaya iyi uri kuionawo sei. Kana uri kuona live togara tamhoresana ipapa vatongoti good morning, hello, tichingopindurana tiri mu comment section imomo. Nyaya hombe ndiri kuya nayo panapa inyaya yevakomana veopposition vemuZimbabwe vave kutanga kuendoswa nebato reZANU-PF pachena. Vari kutokorokotedzwa. I don't know kuti vari kunzi vari kushandika navo, ndo nyaya hombe iri kuitika. Nemaomero ari kuita zvinhu, so nemataxes ari kupuhwa nyika yacho yeZimbabwe, zvinhu zviri kutowedzera kusungwa maskuru mabhaudhi chaiwo chaiwo. Tobva tangudzwa kuti ndo patiri kuona veZANU-PF vari kutiudza kuti something good has happened to our politics. The divisive toxicity seemed to have massively receded and replaced by a quest to serve a national interests. National interests. Ndo mashoko atiri kusangana nawo. Tisiri kutarisa zvinhu zvakawanda zviri kuitika muno muZimbabwe. Handisi kuziva kuti ma-political prisoners ari muno muZimbabwe mangani. Vari kungotorwa vekuti vese vazhinji vacho pavari kuzoreliswa vari kuzongonzi yes, mhosva vanga vasina. Tisingatauri kuti Job Scar akagara mazuva mangani ndobva azonofambira nyaya dzacho pakazobudirwa pakanzi mhosva futi anga asina. Tikuzosara tine ma-opposition vari kubuda vachinzi vari kushandika navo zvakanaka. Vari kushanda pa-national interests. I don't know kuti ma-national interests acho ndeapi, nekuti tikada kutarisa iko zvinezvi, tarisa ma-taxes ari kuiswa. Mitero iri kungonzwa kunzi kuda unotora radio license yemota, yekumba, yekuchichi, kana for example kumba kwako unobhadhara radio something, ZBC something license here unoibhadhara, yemota yako, yecompany, yemota yecompany zvese. Kana une mota 5 kana 10 dzese unenge uchibhadhara mota yega yega inenge ichiiswa mari yayo inenge ichiiswa. Ndo zvinhu zviri kuitika panapa. Tobva tangonzi vanhu vacho vari kuratidza kuti vari kuseva ma-national interests. Zvimwe chinhu chinonetsa ndechekuti unototi pari kunzi pari kutambwa bhora, for example toti pari kutambwa bhora, tingati iyi inenge iri team kana kuti yakaita seMan U or any team, yobva mazooneka yajikiwa nzi hai team yajikiwa. Moona keeper wenyu akaiswa pa profile picture neimwe team yemanga muchitamba nayo yakudya yacho. How do you feel? Yobva itaura kuti aiwa vanoshandika navo zvakanaka. Chimwe chinhu chamuno expectwa kuti munge muchiita chii pakadaro. The funny thing ndechekuti iye Wende nevamwe vacho vakaiswa ipapo hapana kana auya achipikisa kuti bvisai mafaces edu ipapo. Ndo vari kutocelebrate vakaiswa ipapo vachinzi vari kushandika navo. Hapana kana amboya achiti hey please bvisai mapics edu kuratidza kuti havasi kuzvifarira. They are celebrating. We understand kuti ma-MP mazhinji vave kungozviitira kuti vagutse mhuri dzavo vadye vachiguta. We understand that, we know that very well. Kuti aiwa, okay, havari kungoita kuti mhuri dzavo dzingodya chichiguta. Because vazhinji vacho vakungosvika amene kuti kungosvika kurohwa nemarecalls ere kungorikolewo kunzi watozvitaurire chii. Ungori kana warohwa nerecall. I don't know kuti ndo nyaya yacho iripo ere, but nyaya hombe iri kuzonyaurwadza nje kuti these guys kana ariwo mashandiro ava kuita kana kuti paripo pavazosvika netype yetu politics route wepondo pondo. I think it is important kuti varesign votangidza, because vototi isusu hatisisiri maopposition tinoshandika nesu saka tishandikai nemi neZANU-PF yacho zviri pachena, kwete zvekubuda vachinomasquerade sema-opposition leaders, which is not fair. Dai vanga vari vamwe vanhu vekuti vanenge turi tumwe tuma-members, kwete vanhu vekuti vakabvira kumashure vaine struggle vozongomuka kusena kuti ngonzi akushandika naye neopponent. Hazvisi zvinhu zvinovaraidza ende hazvisi zvinhu zvinofadza kuti zvinge zvichiitika izvozvo. Inyaya yekuti inotodisappointa zvakanyanyisa, ende vanhu vakawanda vemuZimbabwe vari kupopota zvisingaiti nenyaya iyoyo, because hazvisi zvinhu zvongoti vanhu vanozviona voramba vakanyarara. But these guys vanoratidza kuti havasisina kana basa nekunzwa kuti vanhu vacho vari kuita sei, ende zvinotova zvinhu zviri kuvhiringidza kuti vanhu ava vakavhoterwa chaizvozvo. Nani futi kana anenge akavavhotera kuti vange vachizosvika pakuzoita zvinhu zvakadai izvozvo. Vari kuti that's not opposition, Nikki. Stop misleading people. Those are bona fide ZANU-PF members. When you start seeing the regime using your pictures as sign of unity and mature politics, you should know that you have betrayed
the struggle ndo mamwe mashoko aripo, because it is not necessary net the way inoshanda ZANU-PF, the way inorwadzisa vanhu bato rearia ubva ngonzi iwo kushandika newe zvakanaka, which means you are in support of everything that they are doing. Ndo nyaya iripo, uri kuvasapota zvavari kuita zvese, you are okay with that, hauna kana any problem. Ndo zvinenge zvichingoreva, because kana une problem unofanira kusumuka kuti musashandise mapictures angu, handizvide. Hapana chakashata ipapo. No, taura izvo nyaya dzenyu dzomunotaura but kwete kuisa face yangu, but these guys havana kana basa nazvo, mafesi avo ari kutongoiswa ipapo, vatongoripo pa front page ipapo. Ndo nyaya iripo. Umwe ari kutiwo, you mean frustrating opposition and starving them of their duties until the real genuine ones leave parliament, and some removed by a ZANU-PF proxy, a charlatan called Chabangu, leaving parliament with only the hungry ones who are there for benefits. Why do you call that good politics? Ndo zvinhu zvekubvunzwa nevangu kuti saka good politics papi? Imi makangosara nevenyu ava vari kutya kudzingwa, vari kutya nzara, because inini ndogara ndichizvitaura panotaurwa panobuda vamwe mafaces kuzviti maopposition vari muparliament, andione if ndakanzwa vachitaura andione kunge pasara munhu weopposition, but ngataure kuti pabudikira vanhu vakaita sana Amos Chibaya ana Gift Osterlos, even kana vataura anything ndonyatsofila kuti these guys pavauya vari serious, ndonyatsona kuti this is opposition yetinenge takutaura nezvayo, not izvimwe zvese zviri kuitwa mahumbwe ese ari kuitika. They are only masquerading kuti zvingonzi aiwa muparliament mune vanhu vakabalanza varimo. Hazvisi kumeka sense, hazvisi. Umwe ari kuti for completeness there should be always the left and the right hand in this scenario where there is zero opposition is not all right at all. Right must checkmate the left and vice versa. There is zero national interests in such situation. Hapana zvima national interest apa. Food interest, rent interest, bills interest, zvekumba kwavo noti zvekumba kwomumwe munhu, because kana vari vanhu vekuti vanenge vachinzi vane mainterests munyika vangadai vachibuda vachirepresenta vanhu, vachibudawo kana vachiitawo noise in parliament. I still remember kune vanhu vanga vakaita naTemba Mleswa, we all know kuti akanga ari munhu kutanga kambobva kuZANU-PF akazodidi aishanda nawo, but paanga ari muparliament akazvimirira ari an independent candidate anyatsorepresenta vanhu vake zvaioneka kwese kwese, zvaiswera zvichitaurika, munyatsoona kuti this guy is working extra hard. And nanhasi vanhu vari kutodemba kuti chaakabvira ikoko chii, pakatorwa maricause vanhu vaifungidzira kuti kuside rake kusiti kwake kuchaitawo maricause so that pokwanisa kunge pachinoitwa mamwe maelections kuitira kuti akwanise kunge achitangidza unocontesta futi pamwe zvichida igona kuti se ngopinda zvake, because chakaiswa ikokoko it's just a placeholder. We understand kuti the guy ari ikoko ari kutrya kushanda for vanhu vari kuside kwake ikoko, but in parliament ndo vamwe vanhu vatisiri kuona zvavari kuita zvinobatika kuside kwake. Anenge achingomira pachigadzirwa maroad, imwe development yekuti inigona yakatosetwa kudhara zvakungoitika automatic, so but kuti achienda muparliament achinyatsomira nenyika zvinhu zvaimboita vamwe kuti aiwa imi ndingi muri kudaiso panoitwa zve-law making zvavo, bosi basa ravo ma-law makers they don't care. Ndo nyaya hombe dzimwe dziri kunetsa panapa dzatiri kuona. Vamwe vari kuti just follow the Singapore plan. Lee claimed it's now China got rich, Zimbabwe has massive potential of corruption. Pakaipa chero zvavari kurasa nyaya umwe wacho, but pakatoshata. What no, it's because they fear to be recalled. It's a forced allegiance. That's what happens in a autocratic state. Which national interest is yet the economy is still collapsing and corruption is alarming. Dai watoti those guys have joined Mbava for ED tainzwisisa. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe panapa. Umwe ari kuti you mean ED has managed to take over opposition politics through illegal means, bribery, jailing opposition, diverting past finance, etc. Let me correct you.
a quest to save personal interest. Currently, no one in parliament has the backing of the masses. Not even one. No one represents the people there. It's all about personal interests. Exactly. Hapana unoti ningi ndiye ari kunyatsoshandira vanhu chaizvo chaizvo kuti munokwanisa kutomunongedzera kuti uyu ndiye ari kushandira vanhu. Mukamutsvaga munotomushaya ende munotozonyara chero mukada kubuda muchiti muti ningi ndiye ari kushandira vanhu, because mangwana munomuono abuda mu-offside musaga chamo chamo. Ndonyaya iripo. Saving national interests of you being a yes man to ZANU-PF. You like this kind of opposition which is toothless and does not have prospects of winning elections. For you, toxicity is being threat to ZANU-PF. Hold on to power. You said this of Monzora and we know the meaning. Exactly. Akuna kana chekuti these guys chekuti tikanje kuti ZANU-PF is actually celebrating. They are happy kuti they are doing whatever they want. Pasina anovapikisa kana kuva opposa. Havasisina competition. Saka vari kuto celebrate kuti susu chedu chese chetataura akusina munhu achatimisa, angoma gobhora takungotonga tichienda. Ndonyaya iri kutoitika ipapa. These guys ava anenge ada kungoti bufu, anongokwenyerwa, anongoerekana akungorowa kana nerikoko or anything chinogona kungoitika kwaari asingatonzwisisi, saka vakungoita zvese zvese. That's why unoti kana vanhu zvavachiri kutaura kudhara opposition yaitika totaura vaitry kudzoka kuvanhu votanga kunzwisisana nevanhu vanzi zvamuri kuita hazvisiri izvezvi, but izvezvi havasina kana basa nokuti mbodzoka kana kuvanhu vacho vanoziva kuti imimi vanhu hamuna kana zvamuchatombovaita. Ndozvavanonyatsoziva izvozvo. Saka zvekuti next election whatever they don't care, because vari kutoziva kuti ku next election kwacho masanga kana kuti makasa havachapinde, hakuchapindike. Ndozvinhu zvavakunyatsoziva. Ndosaka vari kungoita zvese zvese kungoti abo zvavangonzi sumuka uite ndozvavari kutongoita. Twakutumai kwakati bo national interest, they are saving national interest. Ndozvinhu zvekutaurika panapa, but zvinhu zvacho zviri kurwadza hama dzadiwa. Interest of the people, you are daydreamer. Those criminals are saving ZANU-PF criminals, not citizens. It's just a selfish cabal on a looting journey with you involved in all that nonsense as a government. Ndomanga mashoko ari kutaurwa nemwe munhu panapa. Mwari kuti propaganda will solve our economic problems and the migration of Zimbabweans. We need a real dialogue or else you will be forced to have in the future. Mamwe mashoko zvekare ari kubuda kune vamwe. You now have an opposition party that you own. It's a fake in a reality. Zimbabwe is one part state dictatorship. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevamwe vanhu vari kupopota zvisingaite guys. Ndikuona mwari kuti you can't speak about national interests while you still serve under the government of criminals and murderers. Shut up Nikki. All those you are talking about are part of the problem, and they are part of the problem. Ma problems ari kuitika varimo imomo. They are enjoying their lives. Zvavo zviri kuendeka zvese zviri bo, vanhu vari kuchema kwakadai so ikoko ubvonza ari kuseva ma national interests. Isusu toda kunyatsoziva kuti ma national interests acho ari kunyatsotaurwa ndeapi? Kutengwa kwemota dzemachief, famba zvavo mota dzinodhura asi muzvipatara atori ma1 chaiwo. Up to now muzvipatara mushonga hamuna. Rwara izvezvi uiende unosvika uchiudzwa kunzi atazviona murwara kurwara zvechokwadi, vokungokunyorera prescription baba endai munotenga mushonga. But kune vamwe vanhu vekuti havato afford zvinhu izvozvo, havato afford kana kuzvitengera kwacho, havato afford. We understand kuti kune vamwe vanhu vekuti vanokwanisa kunge vachiwana mari yekuti akatonyorerwa prescription anenge akatononokerwa nekunyorerwa prescription yacho, anototi nyora faster nditendese ndimhanya. Vamwe vanotogara atonanga kuna private doctor otoatendwa na doctor very fast, otonyorerwa obva atotenga mishonga yacho zvese bo. But ma general hospitals acho akutongorana kunge ma private hospitals. Doctor wacho even ari wekumirira zvekutozoti anozouya kana panguva yake yakuya zvatosiyana, but atongorana kunge ma private kuti anyorere vanhu prescription ipapa. Zvakaoma madzadiwa, ndo zvinhu zviri kuitika, ndo pasvika vanhu vacho ikoko.
pekuti vakunzi vari kusevha national interest, but chinhu chacho chiri kuitika national interest chacho ndo chinhu chiri kunyatsoshayikwa. Kana wanewo chinonongedzereka kuti ichi ndo chinhu chaitwa nevakomana ava vambotry kusevha national interest, hapana kana wani chinobatika, but varongonzi vari kusevha national interest. National interests acho ekuti hanzi aiwa kusina politics dzekudivide nedzekudidi dzedze, kuda kuti havachakwanise kuoposa ZANU-PF. That's why vari kucelebrate kwavari kudiwa zvisingaiti kuti aiwa hava ndo vanhu chaivo chaivo, ndo vanhu vari kudiwa kushandwa navo ivavo. Muri yeZimbabwe ndo nyaya ndava nayo zvekare nhasi ndakakubatirai, kusaziva kuti imimiwo muri kuionawo sei nyaya. I understand kuti vanhu vakawanda vari kupopota vari kurwadziwa nenyaya iyi, but you can tell me what you think, kuti munoionawo sei hama dzadiwa. Panonzi paKuliend TV. Kana uchinge washanya panapa iri first time yako, kana wasubscriber, okomenda, ojoina this amazing family, uchindiudzawo kuti nyaya iyi unoionawo sei.